ZANU-PF leader Mr. President Mnangagwa has issued a subtle warning to individuals contemplating protest against his upcoming appointment as SADC chairperson in August, urging them to reconsider their plans. Achiperi musha muri Zimbabwe toona mutungamiri wenyika ari kuyachipaudza kuti aiwa musati maita anything chimbori consider maplans enyu. Aiwa zvonyasa kuratidza kuti kune zvinhu zvakanyasa kugadzirirwa vese vada kuprotesta. Sana penda mashuka buda chinyogwa muzara nhasi ndobva wasubscribe like kuti na on the bell like kuti ina mzimu anyora vachiti aware of Mnangagwa's reputation likened to a crocodile scanning nature, insiders caution that he may suppress any protest forcefully. I urge all Zimbabweans to maintain efforts towards creating a peaceful, secure, and hospitable environment for our visiting delegates. Mnangagwa remarked on Tuesday. Mashoko antagwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa chimbori considai ma-actions enyu amunoda kutora paroda kuinauguretewa as the chair of SADC. Mutungamiri wenyika aroda kunyasa kuti aiwa ma-SADC delegations paanosvika vanyasa kuona nyika yeZimbabwe mune peace, zvinhu zvakanyarara mune rusununguko, and then vova happy nekuda kwaizvo. Asi pano tiri kuona kuti ari kuthreatena vese vada kuita maprotests, vanoda kuratidzira kuti vaita mafanis, ari kuvati vakomana timbori considai ma-actions enyu noda kuti munokuwara. Azvona kuti vanhu vakoti aiwa kwese kwanguva kufa takaona vakomana vezinaso vachikolekta vachitogwa dako kuti their meeting yakazonzi aiwa yanga iri a political mobilization. Tudze mafungiro enyu moti kudi pamusoro penhau iyi pinda comment section medu. Musaona kusubscribe like, turn on the bell icon.